Holy 10 picture circulating all over social media rakudhara versus now ane mari. Hi guys, welcome to our channel. Ndachikukumbira kuti if you are new to this channel, can you subscribe to our channel? If you are returning subscriber, welcome back. And please guys also like our videos. Zvese zvatinenge tichikupai ndokutendai nesupport yenyu. Asi vazukuru vambuya nehanda vataura zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro pepicture iri. Vamwe vadedzera kuti kuita chisekuru here uku. Mumwe akati mota tu baba, mumwe akati Mwari vakanaka shuwa. Asi aripo mumwe ati kasi aiita nezvenyuchi here, cause apa ari kuita kunge munhu abva kurumwa nenyuchi. Saka vamwe vari kufunga kuti akarumwa nenyuchi, vamwe vari kudedzera kuti anenge akarumwa nemago, vamwe vari kudedzera kuti anenge akarohwa, vanhu vari kutaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Asi mumwe munhu auya akati kutongori kushata kuri muganda uko, agara akashata imari chete. Mumwe munhu akati mujaya here uyo. Mumwe munhu akati is that holy 10. Vamwe vakati money can make you glow. Vamwe vati ko mujaya kubuda madindi fuva wagani. Mumwe munhu akati mari yakanaka, panganai java wakambomuona here kuita se used condom. Mumwe munhu adedza kuti panganai naiye picture yake yakudhara mukaiona munoseka inenge used condom. Mumwe munhu akati kuita kunge munhu akapondwa. Mumwe munhu akati tsvina 10. Mumwe munhu akati hoyo. Vamwe vakauya vakati wait, I thought that was a good morning post from him. Mumwe munhu akauya akati chinonakisa munhu imari, ndozvamunofanira kuziva. Mumwe munhu akati revolution of men theory might be true. Mumwe munhu akati kunge ruma. Mumwe munhu akati kana iye gamuchirai wacho akangogamuchira zviripo. Mumwe munhu akati zvabuda muma achieved amujaya izvi. Vamwe vati true son of the soil hapadi tinashe mugabe apa ndi true son of the soil. Mumwe munhu akati kuita kunge adya doti. It's not me guys, ma comments. Mumwe akati holy shit. Mumwe akati apa samanyanga. Aiwa apa vanga vachibuda vachiita kunge vasiri ivo. Mumwe akadedzera kuti vitamin cash. Saka ndonyaya yanga tauya nayo guys, tichikoda ndikuratidze ma pictures. Muone picture iri ra holy 10 rakudhara nema pictures ake amanje manje. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti imari inochinja munhu. Vamwe vakadedzera kuti apa kudhara kwakasata nemari. So ndonyaya yanga ndauya nayo guys. Thank you so much for watching our videos and your support.